Mangwanani mangwanani akanaka vedare, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi, hello mukoma Nashi, can you please post for me my story as hidden identity? Inini mukoma Nashi, gore rino ndiri kutena 21 muna September. Dambudziko rangu randiunza pano nderekuti ndiri mukadzi akaroorwa uye inini nemurume wangu hatisati takwanisa kubata mwana mumaoko kunyange zvedu tatovawo nemakore taroorana, but ndakangoitawo pamuviri ka1. Saka pandakamitiswa, mai vangu pavakaziva munhu uyo ainge andimitisa vakangopopota, but havana kupopota vachindidzinga pamba sezviya zvinoitwa kana mwana amitiswa. Ivo amai vangu vakabva vati hazviiti kuti unge uchiroorwa nerombe. Saka ndakabva ndamboita dzimwe 3 months ndigere pamba, but inini nemukomana wangu tainge tichingotaurirana zvedu zvainge zvisingazivikanwi naamai vangu. Ndo patakazoplana inini nemukomana wangu kuti ndinofanira kuti ndinge ndichitiza pamba ndobva ndaenda kunogara naye. Saka ndakabva ndazonzvenga amai vangu ndokubva ndaenda ndikatanga kugara nemukomana wangu. Panguva yacho ainge achiitawo mabasa ekudhiraivha. Amai vangu vakati vanditsvaga vakazoziva kuti ndainge ndatizira. Amai vakabva vatsvaka apo pandainge ndichigara nemurume wangu. Vakabva vadzokorora zvekare mashoko avo vakati inini handina mwana wangu anoroorwa nerombe, ndokubva vadzokera zvavo, but vakangosiya vapopota, but vainge vachipopota vari mumba. Mukoma Nashy, amai vangu vakati vauya kumba vakasiya vatipopotera inini nemurume wangu. Murume wangu akazongoti shandei shandei kwemazuva mashoma ndokubva abondera nemotikari iyo yaainge achishandisa. Motikari iyoyo yainge isiri yake. Munhu uya ndokubva amudzinga basa nekuda kwekuti musi wacho paabuda achizobondera ainge angobvawo pabasa asina kuzivisa murungu wake kuti ari kubuda nemotikari. Kubva ipapo mukoma Nash, murume wangu kuti atsvake basa achiriwana zvakabva zvarema. Takati tati garei garei iniwo pamuviri apo pandainge ndakatakura pakabva pangobva. Kubva ipapo takazosvika pakudzingwa nekuda kwekushaya rent nekuti murume wangu ainge ava kusashanda. Inini ndini ndakatombozamawo kuitawo musika, but mukoma, mari yatinokwanisa kungobata imari yekuti tihodhe kana zvatinenge takaisa pamusika zvapera, nekungowanawo mari yekuti tinge tichidya. Takasvika pakutadza kubhadhara rent. Takati tashaya mari yerent, ndakabva ndataura nemurume wangu kuti mira ndimbonotaura naamai. Ndakabva ndadzokera kuna amai vangu nekuda kwekuti pamba pedu pane marooms akawanda anogara maloja, ivo amai vanongoshandisa one room, saka mari yavanowana amai inenge yakati wandei. Ende inini ndini ndega mwana wavo musikana, ndine two mamwe mabrothers, but mabrothers angu awa vakatonovakirawo somewhere, vane mastands avo avakatenga. Saka ndakati ndadzokera kumba ndataura naamai, ivo amai vakabva vati mari yavo havakwanise kutipa nekuda kwekuti inini ndakaita nharo ndokubva ndanozviwisira mumaoko erombe. Ndo matauriro avo avakaita amai. Asi amai vakabva vati chimbodzokera kumurume wako mumbonotsvaka mari, asi kana matsvaka mari mashayisisa mari yekuti munge muchibhadhara rent, aiwa munouya zvenyu mogara pano, ndinokutsvakiraiwo room yenyu yekuti munokwanisawo kugara pano, asi hamungakwanisi kugara zvemwedzi uno, ndinotanga ndapawo lodger rangu notice kana kuri kunzi munenge muchida kuuya kuzogara pano. Ndakabva ndati it is fine mum, ndokubva ndadzokera kumba ndikataura nemurume wangu. Asi pandakamuudza zvose zvainge zvataurwa naamai wangu, murume wangu akabva atanga amboramba akati no, ngatizamei kutsvaka mari tikwanise kuzviitirawo upenyu hwedu, nekuda kwekuti amai vangu vainge vakazviburitsa pachena kuti murume wangu vaisatomuda zvachose. But takati tatsvaka mari taishaya, ndokubva tasara tisisina option because landlord akazotosvika pakutiburitsira zvinhu. Patakaona kuti tainge taburitsirwa zvinhu, murume wangu ndopaakazobvuma akati ndikati it is fine, ngatifanosokugarai namama tichitsvakawo kuti tingazopabuda sei. Mukomanashi, kana usati wambosangana nechinhu chinonzi munyama muupenyu, unokwanisa kufungidzira kuti vanhu vanoita zvemafirimu. Murume wangu aitoti achitotsvaka basa, iye achibuda, umwe munhu anosara achipinda achitsvakawo basa anobva atonzi basa riripo, but iye anenge atobuda muofisi imomo achiudzwa kunzi basa hapana. Izvi ndo zvakazokonzeresa kuti murume wangu ange achizobvuma kuti tibve apo patainge tichigara, tinge tichienda kunogara naamai. Asi murume wangu munhuwo wekutoti mukunogara pamba pedu zvinhu zvainge zvisingamuitiri zvakanaka kuti mukuwasha anogara naambuya, but sezvisinei mukoma, takabva tatanga kungogara naamai. Saka tichinosvika, inini ndainge ndaudza amai kuti mama, hazviite kuti tinge tichigara mumain house imimi nemukwasha wenyu, asi amai vakabva varamba nekuda kwekuti ndainge ndavakumbira kuti vabvise vamwe vainge vachigara kumarooms ekuseri, vobva vavaisa murumu yacho yavainge vachida kutipa isusu, tobva tagara zvedu kumaback rooms, but amai vakabva varamba. Imba yacho yavainge vachida kutipa, imba yacho yatigere nanhasi uno, ndo yainge iri spare room yangu kubva ndichikura kusvika ndichizobvawo pamba. Saka tainge takumbira amai kuti hazviite kuti imimi nemukwasha wenyu mobva magara mudzimba dzinenge dziri right next to each other. Zvainge zvisina chimiro chakanaka, but amai vangu vakabva vati, "Kana musingakwanise kugara pamba pangu, ndinokumbirawo kuti munge muchienda kunogara somewhere." Nekuda kwekuti tainge tiri desperate, takazogumisidzira tabvuma kuti tinge tichigara muimba iyo yainge iri right next door muimba inorarwa naamai vangu. Dambudziko rainge rava kuitika zvino, taiti paya patinenge taswera tiri kumusika, patinozodzoka taizokwanisa kuona kuti mumba kazhinji munenge makavhendenyurwa, zvichiratidza kuti amai vangu kuda vanombosara vachivhura muimba umu matainge tichirara. Dzimwe nguva taikwanisa kutoona kuti munenge mabva mukukushwa mvura. Kuvabvunza, amai vaibva vati, "Munamato wangu wandakusha pamba pano ndepangu." Sezvisinei, amai vakazotibvumidza kuti tinge tichizoisa umwe musika pagedhi. Saka tine umwe musika uya watainge tagara tiinawo. Murume wangu ndo kwaanoswera ari, then inini ndinoswerawo ndichitengesa pamusika uyo watiinawo pagedhi repamba pedu. But mukoma, kubva zvatakatanga kugara naamai, zvinoitika ndezvekuti kana amai vakamuka vari mumamoods, munotoziva kuti muswere wese wezuva vanhu vanenge vachingodarika pasina kana anombouya kuzotenga pamusika pako, kunyange macustomers ako aunotoziva kuti ningi uyu almost each and every day anotouya either kuzotenga maonion kana kuti maveggie. Musi uyo wekuti amai vanenge vamuka vari mumamoods avo, munotoziva kuti hamuna kana chamunotengesa. Zvinhu izvi zvinoitika kwandiri zvekare, zvinobva zvatoitikawo kumurume wangu. I still remember kuti pane pamwe pandakambotukana naamai, mukomanashi. Ndakatoti ndigere pamusika, madomasi akangotanga kungoora. Veggie chairo, mukomanashi, rakaoma within one day. Izvi zvakaitika mushure mekunge ndakonana naamai vangu. Zvekare, imwe nyaya iripo, mukomanashi, yandiri kuda kuti ndinge ndichireurura ndeyekuti ivo amai vangu, pane vamwe vatakakura tichingoti sekuru. Mukoma, inini ndakazogumisidzira ndatoita bonde nasekuru ivavo, but pressure yose iyoyo yakabva kuna amai vangu, nekuti zvakaitika ndezvekudai: ininiwo ndini ndinowanzokuenda kunohodha. Murume wangu iye anowanzokumukira kuenda kumusika achiitira kuti ataimire vanhu vaya vanenge vachienda kumabasa. Saka inini, sezvo ndiri inini ndinozosara pamba, ndini ndinozounganidza mari idzo dzatinenge taverengerana tichiti ndo dzandinofanira kuenda kunoshandisa kunohodha. Saka sezvisineiwo, amai vakabva vakumbira avo vatakangokura tichiti ndo sekuru kuti vapote vachinditakura pandinenge ndichienda kumusika. Saka mukunofamba nasekuru vaya, ivo vakabva vazondikumbira manumbers angu, but mukundikumbira manumbers kwavakaita, inini handina kana chandakambosuspecta kuti pane zvavainge vachizoda pandiri. Ndakangofungidzira kuti yainge ingoriwo nzira yekuti vapote vachindibvunza kuti ndiri kuenda here kunohodha. But takati tati fambei fambei kwemazuva akati o. Ivo sekuru vaya vakabva vatanga kundinyenga. Asi sekuru vaya vakati vandinyenga inini ndakabva ndavaramba nekuda kwekuti mukukura ndainge ndichingoziva kuti sekuru ivavo ndoo hanzvadzi yaamai vangu handizivewo kuti ukama hwacho ivo naamai vanokonekta papi but takangokura tichingoudzwa kuti Sekuru ava ihanzvadzi yaamai vedu ndokusaka ndakabva ndaramba zvekare ndiri munhu wekuti ndine murume wangu wandinoda but ndakati ndaramba zvose izvo zvandainge ndichikumbirwa nasekuru ivavo ndichinosvika kumba ndakabva ndasvika amai vangu vachipopota murume wangu ipapo ainge asati abva kumusika vakangondidana mubedroom mavo ndokubva vatanga kundipopotera saka kamupopotero kainge kachiita amai vangu kunyange zvavo vainge vasingadi kubuda pachena but zvainge zvingoriwo pachena kuti that is why vainge vachindipopotera vaida kuti inini nemurume uyu tinge tichidanana but kwandiri zvaisandiitira mukoma Nashy nekuda kwekuti ndiri munhu akaroorwa murume wangu ndinomuda kunyange zvake asina mari zvekare tiri vanhu vakakura tichiziva kuti munhu uyu ihanzvadzi yaamai vedu zvekare iye muraini maanogara raini racho harisi kure nekune imba yedu ndokusaka ndakabva ndaramba ndichiti saka mukadzi wacho kana akazozviziva anozoti kudii pese apa iye ainge achingoti ndiri muzukuru wake saka mukoma zvakazoitika ndezvekuti amai vakaramba vachingondipa pressure then musi wandakazotanga kusangana pabonde nemurume uyu ndakati ndichida kuenda kumusika baba vaya vakabva vauya vachinditora but takati tabuda saka baba ava zvavanoita ndezvekudai Kunyange zvavo vaine mhuri yavo but each and every morning vanototi vauye nepamba pedu. Baba ivavo nditeacher pane chimwe chikoro saka vanotodarika first nepamba pedu but vanouya vachitora lunch box. Amai vangu vanotomukira makuseni seni vobva vatogadzirira baba ivavo chikafu vobva vatochiisa mulunch box. Saka musi iwowo inini nababa ava patakazotanga kusangana pabonde zvakaitika ndezvekudai. Vakati vauya kuzonditora ndokubva vapiwa lunch box yavo iya asi amai ndo vakanditi uvape lunch box because ivo vainge vangori mumotikari musi iwowo havana kuburuka sezvavanosiita mazuva ose kuti vange vachitambidzwa chikafu chavo chavanopiwa naamai vangu each and every morning. Saka takati tati fambei fambei baba vaya vakabva vati nhasi mari yekuti ndinge ndichikupa pandinozokudropa kuti either wozoshandisa kombi kana ndabatikana nebasa nekuti sekuru ava zvavaisiita ndezvekuti vanondisiya ndichihodha kana ndapedza kuhodha ndobva ndavafonera ivo vobva vamhanya vobva vandipicka up vobva vauya vobva vandisiya kumba saka musi iwowo Vakabva vandisiira mari vakati kana inini ndikazobatikana nebasa unozokwira kombi wodzokera zvako kumba. Vakabva vati zvandisina mari iwewe chitora lunch box iyi kuitira kuti kana ukazonzwa nzara wobva wazodya zvako. Mukoma Nashy ndakati ndahodha zvinhu zvangu ndagara zvangu pasi paya ndava kutomirira kuti Mukoma Nashy ndakati ndapedza kuhodha ndainge ndagara pasi ndichida kumbozorora ndopandakazofunga kuti Ndainge ndiine lunch box iya yandainge ndapiwa nababa vaya ndakabva ndavhura ndokubva ndatanga kudya zvangu but ndakati ndichingopedza kunodya chikafu chiya chainge chiri mulunch box ndakangokaruka ndava kutotanga kutaura nababa vaya ivo panguva yacho vakabva vandiudza kuti ndiri busy mira ndipedze zvandiri kuita tobva tataura saka vakati vapedza kuita izvo zvavainge vachiita ndo pandakabva ndazotanga kutaura navo Mkoma handizivi kuti chii chakazongoitikawo pandiri because takabva tazotanga kutaurirana nyaya dzerudo pasina kana nguva ivo vakabva vati ivo vakabva vati nyaya dzako dzauri kutaura dziri kutoda tiri face to face mira izvezvi ndipedze class yandiri kuita kana ndapedza ndinouya kuzokupicka up chiregedza kuita zvekombi ndakabva ndagara paya ndokumirira baba vaya mumoyo mangu mukoma Hameno zvainge zvava kuitika. Baba vaya vakati vauya kuzondipika ndokubva ndatoenda navo kulodge ndokubva tanoita bonde ikoko. Zvinhu izvi zvainge zvava kungoitika almost each and every day because iye murume wangu munhu wekuti anomukira makuseni seni saka dzimwe nguva baba vaya Vaiuya kana masikati ndobva ndatopinda navo muspare room mangu umo mandinogara nemurume wangu tobva tatombosangana pabonde. Ende pamalodger hapana kana aimbosuspecta nekuda kwekuti munhu wese anongoziva kuti Ava ndisekuru vangu. Mukoma ndo imwe confession yangu yandiinayo. Zvinhu zvinogara zvichingondibata. Ndinoti kana ndikatarisa murume wangu nemadiro andinomuita neizvo zvandakazomuitira ndinonzwa moyo wangu uchirwadziwa murume wangu but zvinhu zvekuti ndakazotomanikidzwa naamai vangu. Rimwe zvekare dambudziko rangu mukoma randiunzawo pano paplatform yenyu nderekuti kubva zvandakazobatira pamuviri Ende kubva zvandakazoita miscarriage nhumbu iri kuramba kutamba zvachose mukoma Nashy. Tatombozama kuti tinge tichitengawo mishonga yakasiyana siyana iyo yavanoti hanzi inocleaner system yemurume zvekare nesystem yemunhukadzi but hapana zvazviri kumbochinja. Inini nemurume wangu tiri vanhu vanogara vachingosangana asi rimwe dambudziko rinoitika nderekuti ndinoti paya ndapedza kusangana nemurume wangu Ndinotonzwa kuti masperms emurume wangu anenge achitobuda mandiri achiita zvekumhanya. Mukoma Nashy, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu, ndiri kutsvakawo advice. Murume wangu ndomuzivisa here kuti inini ndakamuchita nasekuru ava kana kuti ndongoramba zvangu ndakanyarara? Zvinhu zvinogara zvichingondibata moyo nekuda kwekuti sekuru ava pose pavanouya kana murume wangu aripo Vanogara vachingoita majokes ekuti saka ndiwe here iwewe wakatosarudza kuti unge uchinditorera mukadzi wangu. Iye murume wangu anongofungidzira kuti majokes anoitwa nasekuru nemuzukuru but asingatozivi kuti inini nasekuru ava takatombosangana pabonde. Mukoma handizivewo kuti vedare vachakwanisa kundibatsira here but ndinoda kungotenda kune avo vachakwanisa kuzondibatsira ndichange ndichitevererawo mucomment section vedare ndo message yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu ya zvakangooma hazvo veduwee asi vabereki tisadaro vana ava ndevedu please ngatitaurei nemwanasikana uyu wechidiki maproblems aari kusangana nawo nezera rake ya unongoona kuti upenyu mutoro chaiwo Vedare ndo message yandanga ndakakubatirai ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.